Gideoni tierese tinamate. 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 Ya Yemeni. Hello Zimbabwe, my name is Jeremiah Makombe Mtavaradzi Guru, reporting from Chinengundu Chigiji, Mashaya Mombedende Maro State House. State of the Nation Address. Mudzimu Unoera State of the Nation Address with 3 distinctive topics today. So sit back and relax. My first topic is the restoration of Zivaguru priesthood. Shekinah glory with the Monomotapa Murambwi of Alta Harawa and the fate of Europe. Our Japhetic physical faculty constituted around Europe. We are going to be touching on the fate of Japhetic physical faculty. The second topic is the return of Monomotapa rulership and the fate of presidium leadership of state. Then the third topic is on Rushanga rwevaApostora Chirasauta with Mukomangoni Mwaja as our convener of that Dendemaro revaApostora weAfrica. So yes, that's the nature of it as regards to a state of the Adamic nation address in respect of the 3. So yes, Europe today is now manifesting as the physical faculty of Noachic progeniture in Japhet. And as such, according to Daniel, we are going to witness its doom after intellectual deception. Situation obtaining is that we now have hybrid personalities falling away from the mainstream Adamic progeniture. We now have Adamites mixed with the hybrid personalities with the upgraded DNA, a direct deviation from the Hamitic DNA, from the Adamic DNA through chips. We both must agree that image of the beast is here with us, right in our right hands as smartphones. Now the software administering this image of the beast is being chipped into our souls, compromising our Adamic progeniture. As projected in Daniel, son of perdition evolved as the statue dreamed by Nebuchadnezzar, who saw a statue with head of gold representing Babylon, chest of bronze representing Medo-Persia, waist of silver representing Greece, legs of iron representing Rome, and the feet with the fingers of mixed faculties, which is clay representing the original Adamites and iron representing the hybrid personality. The iron and clay factor
represents today hybrid personalities and Adamic humanity mixed together in Europe. Hybrid personalities are going to perpetuate deception, with the political superpowers governments falling away. Generals are going to be channeled to Africa for solace or refugee, with Zimbabwe as the portal of Mashingo Galgal or Ofenem, providing for the protection of Adamic humanity. We are now obliged as Zimbabweans to repatriate matrimonial trinity taken away by Queen Elizabeth as the head of state in Rhodesia then. Repatriations of our triune statehood. In Afro-Asianic, we have got head of Mashonari and Queen Matriarch Mbuya Nehanda, constituting our Afro-Asianic statehood, with her generals Chinengundu and Chingaira, including a detachment of Shekinah localized deities whose heads were also taken as war victory trophies. Before setting our statehood repatriation commission, first we constituted Ziwaguru Shekinah Priesthood Commission, then National Dendemaro for proper repatriation handling, with Muno Mutapa Murambwi, Older Harawa as the departure point. I thank you, Zimbabweans. For that matter, I proceed to the next subheading, the return of Muno Mutapa rulership and the fate of Presidium leadership. Muno Mutapa literally means head of state, but because Queen of England, Queen Elizabeth, took our matrimonial trinity in Ziwaguru, she then abolished the Muno Mutapa title for head of state, and she became the substantive head of state in Rhodesia, operating from England. Head of state and government is the supreme leader using American template of constitutional democracy, we all know. The title head of state or president is the American titles, not British. Now that we are Muno Mutapa royalty, Mwede Mutapa royalty, we are to adopt a royal template which puts Prime Minister as the supreme leader of cabinet, then retain our Muno Mutapa as the ruler across 7 circuits, with each circuit having an altar, a priest, and 3 paramount chiefs subordinate to Mwene Mutapa. We have altar Deranji for Muno Mutapa Negomo. We have got altar Murawi for Muno Mutapa Murambwi. We have got altar Nyangani with the Muno Mutapa Simboti. We have got our pyramidic altar with the Mwene Mutapa Nimrod. We have got altar for the generals Ntaba Zinduna with the Muno Mutapa Siwanda. We have got altar Njelele for our Murenga with the Mukwati, Dr. Constantino Guve Chiwenga. We have got altar Nyanda for our Abrahamic Lemba in Muno Mutapa Matengavu. We have got altar Chiwenga for Neshangwe, our Bio-Cardinal Muno Mutapa of Dendemaru. After commissioning Muno Mutapa Neshangwe, we then become after commissioning
Munomutapa Neshangwe, he then becomes Munomutapa Dende Maro convener as Aronic Munomutapa of Dende Maro. Gambi Zazivagwe from Chikomba constituency to Chiundura Moyo Zimbabwe constituency. That's our national Dende Maro. Then my third and last topic, kutaura nhau dzerushanga. Takutaura nendimi yedu nekuti nhau yerushanga ine matare anofanira kuzikanwa muchishona, then vanotranslata. Rushanga rwavapostora mushure mekunga mupostora wedu weBonigesi akachingura mupande wechiremba cheBonigesi yaJohani naJakopo achienda Damasco, ndiye akabva aitwa mupostora wemaGentiles, hence Baba Paulo Mwazha becoming African Apostle. Saka Baba Paulo Mwazha semupostora mavakaradzikwa makabva maitwa rushanga rwevapostora. Mupostora asara anenge akonvina rushanga rwevapostora mupostora waBaba Eria paJohani Masowe chishanu Ifiridzi. Saka dare redu revapostora ndo rinobva rava dare rekupedzesera pamatare emiteuro, tobva tapinda mudare raTenzi Ginatio rinenge radare rekunamata. Saka munofanira kuziva marushanga enyu zvaakaita, kureva kuti matare edu ese tinobva pachikuwa Dheranji. Chikuwa chedu Dheranji chine dende maro revasutswi riri pachikandira. Tabva padende maro revasutswi tinobva taenda kurushanga rwevanyai kunyatsime. Tine rushanga rwevanaziri vanowanikwa kumanyani. Tine rushanga rwevapostora rwatataura chirasauta. Tichibva parushanga rwevapostora tinoenda kurushanga rwevapirisita, tataura rushanga rwevapirisita ruri kumanyani kusanganisira nevaRevhi. VaRevhi vachisara kumanyani, mupirisita muremba mukuru anonzi Aroni anobva anowanirwa rushanga mudende maro muconstituency yaMunomutapa Neshangwe, kureva kuti ndo kwatinowana rushanga rwevapirisita under Aroni ruchinzi rushanga rwaAroni. Rushanga rwavaprofita magara munoruziva ruri paDheranji sekutaura kwataita. Rushanga rwevanaziri manyani, rushanga rwenyenyedzi danga mvura, rushanga rwevanyai nyatsime. Zvese izvi sevana veZimbabwe, we are creating a narrative because we cannot canonize tsananguro dzedu tisina a narrative iri comprehensive. Saka we are creating that narrative. Manzwisisa zvazvakaita, you advocate for the canonization of this narrative, kureva kuti African spirituality inenge canonized, kureva kuti tinenge kutaura zvetsananguro, because Europe canonized their scriptures obva constitute a theology. Isusu we are creating a narrative that is going to be canonized for tsananguro, kureva kuti tiri vetsananguro hatizi vetheology. Theology inotibatsira kureva kuti bhaibheri rinotibatsira kureadha karenda redu zviitiko zvinenge zvichiitika muIsrael, kuti panguva ino tichifamba naDhaniero, nokuti Dhaniero tinototaura naye munaziri vedu anofamba naJeremia mupirisita mukirawa yaMaichaza mukristu. Maichaza mukristu akachingura matare, kureva kuti kirawa yaMaichaza yakabva yavakirwa maguta matatu, guta rimwe nerimwe riine dare raro. Chipianiso naAndiria vakavakirwa guta raJehovha Harare. Muchinjiko naTenzi Ginatio vakavakirwa guta raMwari Marondera. Rosari naPeter pazambara remweya vakavakirwa guta remazambara hwedza. Then Maichaza tebhanekari yake yavakirwa guta reutiziro sevhumbamiro yedu, gomba komba kwakare kwamutare anda Ishe Zimunya
Ishe ane makii ezambara remweya, kureva kuti pazambara remweya takataura ndo pakaburuka mhinduro mushure mekunga miteuro yakumikidzwa kuna Eria naErija. Eria naErija ndokuenda paharava ndokuchingurwa naEnoki. Enoki ochingurwa naGabriel nyangani kwakare kuManicaland. Gabriel nobva aisa kuna Mekisedeki paaritari yaJehovha bocha marange. Mekisedeki ndobva aisa kuna Kristo. Kristo paaritari chivenga a Dominican Jesuit Catholic altar. From there Kristo obva aisa kuna Ishe Jesu papfumbamwe. Ishe Jesu papfumbamwe ndobva aisa muna baba wake muparadiso. Muparadiso patafura yake Jehovha pakakombwa nechita chevana vacheche ndo pakabva pabva kacheche kanonzi Isaka nemhinduro kakaburuka nemhinduro kachiteverwa nengarava yemweya pazambara remweya wedza chitope vakachingurwa naErija. Erija akunzi Erija mugodhi. Erija mugodhi ndokubva avaka dendemaro raIsaka tinoriwana setabhenakari yeNew Testament pawedza chitope. Saka ndiwo nhau yedu hama wadiwa mukutandara tiri mudendemaro chinengundu chigiji mashaya mombe sekutaura kwataita chinengundu chigiji mashaya mombe dendemaro State House ndo pane conference yedu yemudzimu unoera ngirozi zichiti kutaura tichiisa mupublic domain. Saizvozvo reporting from chinengundu chigiji mashaya mombe dendemaro State House. This is our mudzimu unoera State of the Nation address, the Adamic nation, not just mere nation but Adamic progenitor nation, for those who are going to remain Adamic and those who are going to receive chips constituting them as hybrid personalities. Kureva kuti pachauya Ishe Jesu achasiuya akanangana the Adamites kureva kuti those vanenge vama hybrids including England, including the entire Europe yakanzi zvigunwe kutsoka uku zviri 10 kudaro chimwe nechimwe chinenge chakati hybrid yakamerwa nedare ratinoti simbi kana kuti iron. Then the Adamite yakamerwa nedongo, the originality of Adamic progeniture in that regard. Saka zvakamira sokudaro muEurope umu vanhu chaivo vachaita dambudziko because they are going to be outwitted intellectually. Kureva kuti kufunga hybrid personality nekufunga the Adamite ane 5 senses, nekuti the hybrid inenge yakuuya ine 6 senses yatakambo uploada tichitaura nezve the 6G network inenge yakushanda zvakare pahybrid. Kureva kuti ndonguva ichazoprovoka Europe, ichiprovoka Israel for the battle of Armageddon. Saka Israel manje ne 5 senses against Europe inenge yakuya iri mu 6G network. Kureva kuti Ishe Jesu anofana kutouya nokuti hakuna unozorarama intellectually and physically, nekuti physically kunenge kwaane zviombo zvinenge zvichigadzirwa these hybrid personalities zvinogona kuita wipe out Israel. Tasvika palevel iyoyo Ishe Jesu anenge atisumudza, anotitraina how to fight against 6G. Isusu tinozouya taane 7G yatinoti 777 with our commander-in-chief as Jesus himself. But after rapture as a recruitment exercise yatinotorwa isu maKristu tonobikwa tozodzoka torwira Israel paArmageddon. Ishe Jesu akuverengwa sekudzoka zvakare rwepiri inonzi parousia for the purpose of redeeming the Shemitic mental faculty inoconstitute our Abrahamic priesthood inofana kuzotipa 144,000 vanofana kuzenge mukunga denga raapanyika, vanofana kuzenge vari muJerusarema vachibatsirana naIshe Jesu agara pachigaro chababa wake unonzi Dhavhidha panyika. Kureva kuti isusu tapedza kurwira vaIsraeri through parousia
vaArmageddon semagenerals tinenge takukuelevatwa tobva taitwa magovernors of respective Christian dominions. Ndatenda hangu hama vadiwa, zvakanaka Jeremiah nakuteta Daniel Elijah stage. Tinengoma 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 ingoma kupedzisa. Tinengoma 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 ingoma kupedzisa. Ya yemeni. Ndizvo saka Murambo is going to commission our statehood repatriation commission inenge ine 3 arms. The state yakamirirwa nemadzishe, our country Zimbabwe yakamirirwa nemapoliticians, then African spirituality yakamirirwa nemasowe. Saka tinenge takushanda nemasowe ariko kuUnited Kingdom. We have since commissioned vanofana kuzenge vachibata basa mumbiri yaAndria Ginazio nemurume unonzi Filipo, nekuti aFilipi ndio wakawanikwa paaritari dheranji sababa weJohn Masowe, kureva kuti vaJames Kanengoni vakauya semukristo, wauya semukristo mudare rakanga rina baba Filipo semupostora ari zvetimbomutauro. vaJames vakazonzwa Ginazio mukristo. Ginazio haazi mupostora mukristo, kureva kuti vapostori vakaverengwa vanongova vatatu. aJames Kanengoni achiri James asati aGinazio, aFilipo padheranji. aFilipo wakazowirikana naAndria, kureva kuti vaFilipo wakazorumurwa kubva kuna Philip ndokuenda kuna Andria. Mushure baba yari anobva akototsa dheranji. Andria ndokubva anoiswa muguta raJehovha Harare. Tenzi Ginazio semukristo, mushure mendaza yedu yemuteuro inoti Masowe Rushanga Jerusarema, mukristo wedu tenzi Ginazio akabva anoiswa muguta raMwari Marondera, kureva kuti takabva tasara nengirozi mupostora yakabva yakombera matare sababa Pauro Mwazha vachichingura matare kubva paHarvard Mission. Panguva imwe cheteyo matare